Iwe mai Jatirofa, uri kubika nei pamoto apa? Ah, kebheji tarinyanya zuro takarya nemuboora, nhasi futi kebheji. Vamwe vakadzi vari uko vari kuita basa rekuruire njiya rungu uko. Aiwa, inondodinda pazvo kunoruira munyu nemafuta izvo ndoenda zvekuku. Aiwa, aiwa. Munhu munyu nemafuta izvo dema dema nokumbira kana pa next door apa vakomana. Ah, ndakabvira kare ndichikumbira ndonga manjikumbira. Aiwa, munochinja mukakumbira mai ino apo. Mobve ipapo mombonokumbire ninkiri vanonzi aniko tete vemunoti tete tete munoere mutupo umwe vekuza vekuzasi kumapeto kweraini uko vanonzi aniko apo. Ah, ah, izvozvo handiti imimi chienda munokumbira kumabhururu. Aiwazve, aiwa, inini mabhururu angu ava avaiti zveizvozvo vakomana, zvomunonyatsoziva taneta nenhamo. Ah, totode kundona padzimba dzavo nenyaya dzekukumbirira. Hai. Aiwa, murume hazvigoni kuti unokumbira. Vakadzi munonzwanana, handiti munobva neguhwa moenda naro munovatipa.